Guys, muriona mudzimai wangu ane nhumbu, so ndacha chibhisikiti chandacha ndo chaari kuchemera ipapo. Manje ndomurova manje, ndomupapaidza guys, ndomuzvambaradza zoti hanzi akazvitakura izvo ndedzimwe nyaya dzo. Unoza ndamuzvuzurudza ipapo, papaidza ndanochemera bhisikiti chero chii chakadaro ichocho. Guys, mukazonzwa zvinenge zvaitika ndenda murova mukadzi uyu, toda kutombotomupa mampama izvezvi. Mukadzi ane nhumbu anorohwa kana arohwa, ndoda kumupa mampama, ndoda kumupapaidza. Right, onai ukachema papaidza mbara waza mazoona ndomurova ini. Nda kutrena mwana wangu ungofiti mwara sina basa, mwana wangu ari mukati. Mwana nde wangu mano. This is my blood here. This is my blood here. Mle magari uchida drowani. Chusha wape kudrowera na bodi tokubata sei. Ndizvanda kata kudaro. Ndanichida kutorwa munhu ndinda kutorowa guys. Pakaipa. But yo, kazanga kafitiwa nenhumbu guys. Chatongoti agara nenhumbu. Atingopona mwana iye angocha porridge chete. Totoita imwe nhumbu. Akafitiwa nenhumbu mudzimai wangu. Kushata zvako bhosa akatsamwira bhisiketi, but kana akafara yakamufita singaiti. Imbotamba mwanangu. Kana ndiri dead tamba ton. Kana ndiri your biological father tamba. I want to see. The probability 0%.